ndini blaziwe 1000 rands dza matumirwa nebhazi. Ndirikuti bhazi renyu rakupi imimi? Nditori na vadzimai vangu panapa. Alright. Hello. Matima vapapiko? Isu tatopo. Naiva kuma. Mudara. Matima darika boda kare. Taura imimi. Matima kuna bitirisi. Isu tatopo. Hello. Koma papi na ewe duwe. Tunautu ya shandi samari, bautu ya shandi jeji. Halo? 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 Yakata. Koyo mnere. Chiko chukuneza. Takamira mari edu ya tumiru wane bazi. Kupa kujoni. Mkazi ni murume kupa masara kudaro. Mukoro uno kuchatumirwa mari nemabhazi. Asikuita sei. Udzai hama dzenyu dziri muzansika kuti zvave nyore kuchengeta hama dziri muno. Kwava neeco cash ku South Africa. Kujoza? Inotumirwa straight ichipinda mueco cash wallet yenyu. Imomo. Babangu imi. Hapana kana chinozikano. Muchavharwa. Avandu anonzi varume chaanoziva kufambirana nenguva.